Wakomana usadierera panapa. Tazinyasukuzao kuti vanhu vanyasukuzao kuti vatungamiri vavo munyika yeZimbabwe ndivanani. Kunyange ukakonzeresa confusion nevakomana vari muthe regime kana vakomana veyouth league kana women's league kana vakomana vana Sengizo Chabangu kana Shimoncuve. But zvazvinyasukuda pachena kuti aiwa yes vangariga ma elections kana economy but my heart evanhu muyevanhu kana the vote yavo avakwanisi kutoboirega. Sana peda mashoko anobuda panapa achinyungwa nevakomana ndobva subscribe like kuti unode pay like one. Timina pahendo yadmaya mupemi anaposta ma pictures amuri kuona advocate Nelson Chamisa Osiziva, the advocate for Zemae, where Anyora Achiti. Below are the only frank and honest leaders Zimbabwe needs because citizens voted for them. Asinekuda kwekuti, mumanikidzira, pamusingadiwe, Zimbabwe amuisunde muchatambanuwa kushikira. Marek Mekeza kuvoterwa kwakaitwa Nelson Chamisa, Advocate Maere, and Ostalo Siziva, nenyika yose. Pana parukia vachita, aiwa, wakumana wethe regime wachatambura. Ekonomi vachaikonewa. Currency vachaita ikutokweshano vachaiyo, zvinhu zvichiramba. Employment kuisa mabasa vachakukonewa. Ari atoramba zvikuru kuti zvinhu zvese zvachazvikwanisa kana vakwanisa kuremekedza the vote yevanhu ikazopana Nelson Chamisa, advocate Fadzai Mahiri pamwe chete naOstalo Siziva. Vakomana vari kuti aiwa ndovakomana ma honest leaders kana vasati vango respecta the vote. Aiwa wakona wachatamba nova vachekono wanyika apana kuwachasunda vachisvika na vachienda chiti kuchinoitika mika Zimbabwe chatukuona kuti aiwa people vanhuvanoziva kuti aiwa the legitimate leaders vanoda ndevapi vanhu vanoziva kuti vachaisa chinji mika Zimbabwe ndevapi tudze mafunguro enyu muti kudi pamusoro pechitiko ichi aiwa bina comment section yedu usanosubscribe kulaika wachinotaona pele ikona.